Tipe aiwa vatipe tiwe wafura musangano bvunza emege kuti gonzo mudura waisa gonzo mudura hey tipapa tipu ava sando dzenyitorai vakabika ngoma kudhara nevabika zvino sando dzenyitorai musaita chinono kana nongo sando dzenyitorai ndimi maite semutanzo iende mberi sando dzenyitorai singakangane vanosimbisa nevanoterera memanzi ndiwe waita kuti tanzinasi risvike kure nevhozi ndiwe waita kuti tanzinasi ripinde mumambure sando dzenyuto kupaye emekei uzamirobika ndande ndimi maita kuti keto ride nane kana musipo maprodusa zvifaye papatibu vavudzeye zvakare vakabika ngoma kudhara nevabika zvino sando dzenyitorai musaita chinono kana nongo sando dzenyitorai ndimi maite semutanzo iende mberi sando dzenyitorai singakangane vanosimbisa nevanoterera memanzi emekei itikei ucho mapanjo dj hasani dj winisaipini pawivhirisa vhiringe mushini semchris lefosi fantani sunshine dr clarence layani oskiti tamuka sando dzenyitorai vakabika ngoma kudhara nevabika zvino sando dzenyitorai musaita chinono kana nongo sando dzenyitorai ndimi maite semutanzo iende mberi sando dzenyitorai singakangane vanosimbisa nevanoterera memanzi ndiwe waita kuti tanzinasi risvike kure nevhozi ndiwe waita kuti tanzinasi ripinde mumambure sando dzenyuto kupaye emekei uzamirobika ndande ndimi maita kuti keto ride nane kana musipo maprodusa zvifaye papatibu vavudzeye zvakare vakabika ngoma kudhara nevabika zvino sando dzenyitorai musaita chinono kana nongo sando dzenyitorai ndimi maite semutanzo iende mberi sando dzenyitorai singakangane vanosimbisa nevanoterera memanzi 224 ahasi madofo maiti perfect studio mudziyo pashasha ipapo mune zvipo nubvunza kana chapo x-factor zvimwe zvacho zvinotoda kuekta don family baba migeo osadamo sando dzenyitorai vakabika ngoma kudhara nevabika zvino sando dzenyitorai musaita chinono kana nongo sando dzenyitorai ndimi maite semutanzo iende mberi sando dzenyitorai singakangane vanosimbisa nevanoterera memanzi